Sing the wondrous love of Jesus. Sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. While we walk the pilgrim pathway, clouds will overspread the sky. But when troubling days are over, not a shadow, not a sign. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Let us then be true and faithful, trusting, saving every day. Just one glimpse of Him in glory will the toils of life repay. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that'll be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Onward to the prize before us, soon His beauty will behold. Soon the pearly gates will open, we shall tread the streets of gold. When we shout the victory, get to shout the victory, shout the victory, shout the victory. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Shout the victory, shout the victory, shout the victory, shout the victory. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Shout the victory.
tinamate tisati tapinda mukati meservisi yezuva renhasi. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu, unganidzo yeshoko renyu ndeyazvokwadi. Mweya mutsvene wakatiitira basa iri. Nhasi tinoverenga nekunzwa shoko renyu. Chasimudza muranda wenyu kuti ataure kwatiri. Miraiwo naye mumuitirei nyasha. Shoko richabva kwamuri richipfuura nepaari risvike kwatiri risadzokera kwamuri risina charakabata sekureva kwenyu. Tiitirei nyasha. Ubvise mweya wekumaka mharidzo. Mutipe mweya wekugamuchira zvakanaka zvingatibatsira nekuropafadzwa nezita raJesu. Tanamata zita raJesu akatifira pamuchinjiko akamuka. Amen. Hama. Hama. Chengeta muchato. Ndomusoro shoko atinawo. Regai tiverenge verse chatitungamirira. Hati ndei kuna zvakazarirwa kwatikawo verse 9. Zvino shato huru yakakandirwa panyika. Iyo nyoka yekare. Inonzi Diabolos na Satan. Munyengeri wenyika yose. Yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Ndikanzwa inzwi guru kudenga richiti zvino ruponeso rwasvika nesimba noushe hwaMwari wedu noumambo hwaKristu wake, nokuti mupomeri wehama dzedu wakakandirwa panyika wakavapomera pamberi paMwari wedu masikati neusiku. Iwo vakamkunda neropa regwayana uye neshoko rekupupura kwavo. Havana kuda upenyu hwavo kusvikira parufu. Saka farai kudenga nemi vanogarako. Mune nhamo iminyika navanogara panyika negungwa, nokuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri akatsamwa kwazvo, nokuti unoziva kuti uchine nguva duku. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Ngatimbonamatai Ishe, tokudaidzai zvakare mukati merusando guno. Tinokumbira kuropafadza kunobva pachigaro chenchitsvene. Ndiritsanangure shoko iri sezvamunoda imi. Ngandidzikisirwe imi musimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Muchaona kuti musha umwe neumwe haushai hondo ine chekuita nemuchato. Potse potse aiwe tese pano tinotori nehama kana nesu tiri munyatwa yenyaya yemereji. Kantoro muchato hatiroi vanhu vakatororana. Hakusi kuti tanga muchato. Muchato unotanga kumayuthi ikoko. Musaone muchato musi wewedding. And hauperi kamuchato futi, nokuti sekuru vashaya pasara mbuya vega. Vanosara vachishupika nemichato yevazukuru. Vanosara vachichema nekuda kwemichato yevana. Vamwe vanonetseka nekuti dai ndachata. Umwe anonetseka nekuti dai ndabuda muchato. Umwe anonetseka kuti ndakafirwa. Umwe anoti dai ndangofirwa. Haangakuudzi, but anotoona kuti zvakangofana nekufirwa, because akafirwa akachema zvikapera. Ini ndongochema. Rufu gusina mganu.
chengeta mchato. Mangwana nano tuda kuita karuendo. Mkati mefungwa tinga chengeta sei michato edu. Kutanga tichiriva anabaduku. Kusikatawe chembere ni harawa. Tingarara masei risinga tikanganisi kuzopinda mkati mimasamba. Panapa tanzwa kuti satani aka dziki swagvagudenga. Aka tsama kwasu. Aka tsamirei manzwa imi kuti. Aka tsamira nguva kuti ane nguva duku. Kura kuti arikungo gumbuka kuti nguva yake ishoma. Kana munhu ane nguva shoma anoita zvese zvese. Nokuti hachina nguva yekutambisa. Saka satani anotomeka shua kuti vanhu vanenge vari pavagere varege kugara zvakanaka. Nokuti nguva yake ishoma. Ari kugwisana nemuchato zvinotyisa. Regai nditi satani. Bhaibheri rese hana basa naro. Teresa. Bhaibheri rese satani. Nyango tikadzima kwese. Satani ane machapta matatu chete. Asingade kuti averengwe. Uye vanhu vararame pamusoro pao. Just three chapters in the Bible. Mukadzima kwese. Idzodzo dziri nhatu. Satani adzide. Maybe I two chapters futi. Bozi imwe yacho yechitatu anga atopindira. Genesis 1 Satan aide. Hello. Adi. That's why mchunotona onenda ku church vachi ignore kuti Mwari akasika. Hello. Asi. Ani muri kuzwa kuti imauya kuno ku church. Kune vari kugadzirira kuenda kuzvoto. Muzwe Friday. Kwete unonamata masikiro. Unonamata mngari. Iwa tilika unga nila panapa. Vata abadi kuziwa. Kutingati namate imwara akasika. Abadi. Vana ungo namata chero. Seidi chita akasika. Aunga namati mngari. Usinga chengeti zware chinomwe. Mpa nzika iba. Adi chapter 1. Muna chapter 1 mune ivanu wa mngari. Mune kusikwa kwenyika. Mune zvekudya kuti munodyiwe nevanhu vakasikwa. Muchapter 1. Saka hadi koko. Anoida kuti vanhu vagare kwese kumwe kwese. Pachapter 1 hadi kuona vanhu akaivenga. Kuzonoti pachapter 2 pane nyaya. Mwari asika zvese akazorora. Nezuva rechinomwe kwakuzosika munhu. Satani akatsamwa kuti maitire ndisipo. Na njine kuita utuma zano tuangu. Pakusikwa kwe munu. Why was I excluded? Pakusikwa kwe munu. He's not happy. Muna aniko muna chapter 1 chapter 2. Makasikwa munu. Akapiwa mzimai. Satana adi mchato. Hello. Adi kuti wanu achate. Adi kuti wanu varurani wagare shakanaka. Satana. Sika mchona kuti nyeche mchato yuri kunetsa. Vanopinda cheche vanotambura nayo. Musazvichore zvenyu. Zvese zvamunoita muchinetsa nemurume. Nyangu asingapindi cheche ndozvavarungoita. Satani haadi mchato. As I speak right now. Tinana mbuya vari panapa. Ngoti havakutauriri. Mamapirisi vari kumwa. Vakamwisiwa nemuchato yevana. Wedha iripo kana isipo. Chengeta mchato. Saka tuda kuti muzi wechunichi. Satana afariri kuti muswe dzani zvakanaka. Makambo vidza zwa musina kutukana. Zvinoshura. Vamwe vedu hariviri. Notona ravira zvakanaka zvakanaka naka vanhu vakutono vata vachingotaura zvinyaya kuti akomana kumusangano kwauchinakidza zvakangonaka kwauchinakidza kanzi inda kanzi kwauchi auchinakidza auchiropa fadza wotozwa kunzi dai muchichinja
utoona kuti nyato chinja asika kwa uchiro pafadza zvekuchinja kwanga dai zvichikuchinjai anything chine chekuita nekugarisana mukati memuchato satana hadi ana utaona nesana saka hondo yachaipera nhomwana toda kuti mboona zvimwe zvingatibatsira saka mukacherechedza Adam na Eva vari muEden vakarohwa netsvimbo nhatidzo dziya dzakarohwa Jesu vakarohwa panye chikafu kuti shandura zvanzi zvisadliwe zvidlike Eva akashandura akadza aidlirei kuti afanane naMwari saka issue ye worship iripo akanga akuda kuti afane naMwari audziwa kuti wa makabatigwa Mwari anoziva kuti mukangodla muti uyu mafanana naye there was worship there and also Adam na Eva vakavhiringidza even muchato wakanga waenda kana musingazvirangariri munogona kwemarasika papa patoipapaya aizvo Adam angoti ombichana vaparadzana Eva kwakudya muchero uya Ellen White Ellen White anoti Adam achingomuona achifamba achiuya akabvaza kuti something wrong pane chaitika asina kumvunza pane chemberi dzedu dzine zvipo izvozvo vakangosvika pamba so vandoti pane chinhu chaitika pana Hello kuti dzimwe chembe dzacho dzakurega zvokunamata namata anotokutaura kuti pane chiri kuitika panapa kana vanga vakainda kutaundi vachingodzoka vanoti pasina chavaona vanotaura kuti pane chinhu chaitika pano chisiri right Adam achimuona the Bible says akamubvunza akati ko chii chaitika akati nyoka yandifurira muchato wanga waenda paya Toto watenda wadhara wakato chengiteza mchato paya. Wangu waparara. Adam wakati kosino. Sofa mbasei pana. Hakanza kwe indiga afa unosara nani. Plus inda fairing. Inga ndiri mpenyu. Ndokuva Adam achusa. Kuti zviri nani kumirane mudzimai. Pane kumirana Mwari. Mamchiti ndimi mega. Mnofurirana namai ndisekuru Adam vakasarudza kuti zvamwari ndombomira ndomboita zveuyu uyu muchato wanga wavhiringika paya but we are saying Satan akakundwa ngenyi Jesu Mwari vachiuya vanoti uripiko ticha chakuitika Adam na Eva vanga vapfugamira asiri Mwari Saka vanga vona mata zvisiri Mwari. The Bible says Mwari vakati chitora gwayana iri. Hallelujah. Kana matora gwayana mopfeka muna kupfeka. Kana mapfeka mofukidzwa ropa richafukidza mukati. Mukwane mushawenyu ite zvakanaka. Ndobva Mwari pronounce kuti iwe mudzimai uchaita mimba. It was very powerful man. Uchaita mimba Adam na Eva vakafara. Kuti ya hatisi kufa. Tichaita mimba. Pachaberekwa. Kanzi Mwari ngaakudzwe. Ndipo apo Adam akatumidza mudzimai. Akamuchinja zita. Akamuti Eve. Achireva kuti mai vamarudzi. Mwari akaseva marriage yavo. Nekuda kwegwai rakabaiwa pamuchinjikwa. That's why the Bible says. Takaponeswa nekuda kwekufa kwa Jesu. Tisatasikwa. Gwayana rakabaiwa. Saka kana mukabvisa gwai pamuchato waparara. Muchato wese usina gwai rakabaiwa hakuna muchato. Muchato unoda gwayana ndorinofukidza vanhu vakashana. Ndorinofukidza kunetsana kunenge kwaitika mumusha. Adam na Eva pakaitika conflict. Adam akati hazvisimu zvobani Mwari akati sadhe mukadzi akati aiwa kwanzi tingware pakashupa vatiropa parakasvika pakaberekwa Kaini kureva kuti Mwari anofukidza kunyange vari vanhu vari mudambudziko Mwari anovafukidza regai tiende pana
Ndaona mchinyora, sukana kautumuenu mafesa kawanda. Abaebero chapter 13 verse 4. Inyore ya kanaka. Wanano ngai kudzwe na vose. Neno ngai rege kuwane mosha. Nokuti mngarucha tongesa mombwe. Nabano feva. Musakarira mari pamugarire wenyu. Tendai nezvamunazvo. Nokuti iye amene wakati. Hanga tungo kuregerei. Hanga tungo kusiyi. Na izvozvo. Tinotsunga moyo tichiti. Ishe ndiye atsiri wangu. Handinga achiki munhu ungandiiteiko. Nyaya yemuchato inofanira kuremekedzwa nevanhu vese. Hapana munhu anofangwa kutarisira nyaya yemuchato pasi. Nyaya yemarriage haifangwe iri business remunhu one. Vana mai ngavaremekedze muchato. Vana baba ngavaremekedze muchato. Vakomana nevasikana, you must respect institution inonzi marriage. The Bible says it must be honorable. Ngaive yakaremekedzwa. Vanoona kawanda vanozvidza marriage nekuda kwemari mainzwa panapa. Hanzi kwanze musakarira mari pamugariro wenyu. Dzimba zhinji dzaparadzwa. Nekuda kwekukara mari. Vana vedu vazhinji vatadza kuchata. By the way, ko tingagoti vatadza kuchata. Vana mbuya mamuchiziva here kuti pamusiri kudaidziwa kuti mwana wenyu ari kuzororwa muchichaja. Nzivana wamwari, munoiwanepi ari kuchaja ega. Yedare ari kuchaja. Achipiwa achidlari yega. Ye kunonga, ari kunonga yese nema dzitete. Ari yega. Because anongo chaja kumkomana. Iri kutopera mari yenyu. Chengetedzai muchato wenyu. You must make sure kuti gara pamzukuru. Tiri kunonga rini. Bozi ziri kunonga, ari kunonga yega. Zvikomana chingo pamari yekunonga panapa. Nedare, iri kudliwa. Saka muna chenyu mbuya asa jaega mwana azvanze pota muchimvunza kuti asi wakuchaja weka dzesina namakandi wanani anochaja akachaja James achachaja John mukadzisangansa dzese mari dzawakachaja yerutsambo inokwana saka tafunga kuti imi minesu pamwe chete naye tichengetedze muchato tikuchengetedza mari dzedu dzegaba vamwe danga rakatopera dzese nedze umai akadla kwanze muchato ngauremekedze nevanhu vese musakarira fuma yenyika ino chandafarira pavhesi yameno kana machinzwa kwanzi muzive chunhu ichi Mngari hanga sii wake. Muno kuna kwe musina chinu chamuinacho semuri. Bativimba ina Jehova. Mngari hasii wake. Musakari afuma inyikaino. Kana mari imimi ishikai Jehova. Mngari ucha kuchengetai. Handiti mnu ziziwa. Kuti makaya pa msangano panu. Ni mare kukwereta. Ngoti mno kangamla. Zaza tokona zveke meeting gore rino. Dasi mngari akatokubatsirai. Mngadai musipo. But you must unite batanai. Musanetsana muzoti. Mngari mubatsiri wedu. Farai muri mukamba kenyu kako. Jehovah anokubatsirai. Vazhinji wedu vakomana nevasikana. Vazhinji wedu atizivi basa remari. Tinogumisira taakufunga kuti mari inotenga munhu. Vanhu vakuzvitengesa nemari. Takafanira kuremekedza mwari. Even tichiumba nyaya dzemuchata. Again timbovirenga nemi kuna zvirevo 19 panapa. Munyore pasi zvakare. 19 verse ya 14. Ndianiko akavamba muchato. Ndiana anovamba muchato. Kana musha
ndiana anovamba. Zirevo 19 verse 14 inoti. Dzimba nefuma inaka inova kuma kuna madzibaba. Asi mukadzi akangwara anova kuna Jehovha. Usimbe unowisira munhu pahope huru. Munhu asingabati achafa nenzara. Paita nyaya pana. Manzwa kunobva here zvinhu. Dzimba nemotokari. Zvinobva kumadzibaba. In other words, zvinowanikwa kuma parents. Upfumi. Unowanikwa kuma parents. Mombe. Dzingapiwa vana nedzimba nemastand. Nepekugara. Zvese izvozvo izvo. Zvinoprovidiwa nema parents. But kana yave nyaya yemudzimai akanaka. Anobva kuna Jehovha. What does that mean? Zvinoreva here kuti vanhu vaende kudenga. Vonotaura naMwari kuti auye pano awane mudzimai akanaka. Kwete kunaka bedzi akangwara. Zvirungotsanurwa nevhesi iyi vanangu ndezvekuti kana wakuda kurovora hautauri nababa vako vari pano. Notaura nababa vako vari kudenga. Ndivo vanodhila nenyaya yemarriage. Kana baba vekudenga vakakupa, wozotaura nevepano kukupa fuma kuti munoroora abva kudenga. Musapesanise. Musatore wepano nemari yepano. Torei wekudenga nemari yepano. Soro ndiri kutaura imi ngangu ignore zvenyu asikana muchiita test asvikapo. Minai muone kana mapinda mukachinja hembe dzamunadzo mopfeka green muchaifunga maridzo. Pane vari pano vari kuifunga kuti maridzo ndakairega ndichi muyutsi. Kana ungo usingana matiri nyaya iyi yekuti uwane mukomana akanaka nemusikana akanaka zvinobva kuna Jehovha. Kana ungo usingazvina matiri wakanonoka. You must pray about this because ndiko kune kuyeduka kwako. Rega ndikutaurire. Iye zvino wakagara pano wakapfavaka. It's because you are still single. Kana warorwa zviri rongo. Haupagari pamusangano wematumba. Andikutaurire mwanangu. Uchapfeka hembe tsvuku manje manje. Ne heti yengoni. Manje manje. Hausi kure kupfeka madirezi marefu. Ukasaziva kurogwa naye very soon. Unenge wakukumbigwa mvura yemukwerera. Unofanga kuna matiranyei. Kutotsinzina pamusangano panapa. Mwari handidi kuzvipa mukomana. Handidi kuzvipa musikana. Ndipei munhu kwaye. Problem yandinoona zvangu ndeyekutsvaka munhu kwaye. Yousiri. No problem yandongoona. Iko kuda zvinhu zvakanaka iwo zvauri kukoniwa. Uri kuti zvinobva kupi? Zvogadzikwepi? Unogwane kutsvaka munhu kwaye wahusi kwaye. Tanga wazvitsvaga. Kuti Mwari ndiiteyo musikana kwaye. So that kana ndowanikwa, ndinowanikwa nemunhu kwaye. Toitawo musha wedu. Handingadi kutaurire. Plus hazviponesi. Ingocheka zviri kuitwa sisi vako. Ndozvauchaitwa. Tatisisi kungonzvenga. Mai! Handiti iwe, mira ndimboenda pane mwevhesi, ndichadzoka ipapo. Pane kansero yatapiwa panapa nebhuku rinonzi Ministry of Healing. Ndaichiputambudzika kuti Ministry of Healing inotaura nezvemireji. Kureva kuti mireji urwere nai. Haisi nyaya yemunororoni. Inyaya marriage mu Ministry of Healing. Kureva kuti kuchipatara kwakudzidzisiwa nyaya yerudo. Bhozi kuri kufira vanhu murudo. Teresai vanhu vamwari. Teresai nemayuta ari panapa. Kwanzi neMinistry of Healing. Ichitaura vanhu vakatoroorana. Teresai kanzo iri panapa. Though difficulties, perplexes, and discouragements may arise, let neither husband nor wife harbor the thought that their union is a mistake or a disappointment. Kunyange matambudzika sei nemuchato.
matamudzika sei nemuchato. Musazofunga kuti ndakarogwa zviri rongo. Ndozvikuta kugopara. Na uchinza apasa ndakuroora footballs uya anenge akabva kuna Satan. Kana matorogwa nekuroorana, musazofunga kuti zviri rongo. Matopinda. Ambudi. Mobuda nerufu kwete gokurana. Mirirafe. Hapana nyaya, ndopo une manja afi manja, haka simba. Unemuna haka simba, nyango kana matauta afi, unotofane bipi, anu msia. Mchatu waka ipira kutu ukapinda, muka ngo farado, harichabudiki, makuburitua nebogisi. Saka nchiti cherecheza ya msati mapinda. Ndona kuta ureba na cherechidza musati mapinda ukoona munhu oda kutopinda nemuchato ezvino richiri bokisi une disaster because uri kupinda nebokisi muchato munonofiwa ukoona munhu ezvino usati wambodi bvunzai vadhara vedwa kuti ivo vaiita sei goreda vachikanda shoko bvunzai Enda akandi shoko kumusikana wada. Anire kuna vatete. Ndo anotaura kuti ndiri kuda mwana wehasanzenyi. Vatete wakamvuma, abvuma. Because vatete vanoziva tsoro kwadzo. Imi kungouya pamusangano, watoine vaviri. Tochinzi tine rake. Une munyama. Na nyama kuna rake rakadaro. Because chicha waone ipapapa. Munhu wacho amona kuplanzo da kutaura ndiri kuverenga kavhesi da kukutaurira mamwe acho matsotsi ari pa cheche aninga akateya so mumi dziri pakati pemakwai huto da kuti uchenjerere otherwise ungafungudza kuti kana aimbisa anopinda newe mukati memuchato mushe chitanda chari kuimbisa rocha achakurovesa ana mapinda usina kuudza muponesa Pane nyaya apa. Kuti ungocheka, kwai achazochinja. Achichinjwa nani? Yonga chinje munhu yokuchinja munhu type yako. Bvunza ana mbuya ava izvezvi, vaifunza kuti sekuru vatachinja. Ivo ndovatochinjiwa. Situation iri pano notaridza kuti haikona yekufunga. Inzwa imwe futi kanzo iri panapa. Kwanzi panapa. Determined to be all that it is possible to be to each other. Continue the early attentions. Rambai mchinda kumberi. Ye zaini pa mnu kone napo kutumu gari sane. Muite zamai chita pa kutanga. Amen. Sangano ramayari. Timbuta uraniwa jarabidu. Nema nanamayibidu. Kwanzi zokerepe kutanga paya. Pamai uya nema wakwa. Mainda kumombe. Makaisa munhara. Muita semusikadi kumpa. Mungu waisa pabenji. Mbuya yoteketera. Kuita sekungu ya uzi kwa nyana. Ipapo dzokera ipapo. Shokura mwarirati. Yedzai. Kura wati pantwe ninya ya mkasa yedza. Pano pisa. Njaku uzai mazwano chirikazi zatu wande. Mozo ndu uzawati irina rinde ipi. Ndirangaridzi. Kanda kangamu. Chirikazi hobo. Mazwan. Regai tipedze kwanzi kanzo iri papa in every way encourage each other in fighting the battles of life mukurwa hondo yeupenyu kurudzira nai murume nemudzimai mukomana nemusikana tiri pano basa ngarivere kunamata musagarire kumasure sure uko uye kuno kumberi munzwe vhangeri Muri pachena ni mkomana wakoni zvinovandiwa chiko isu taikura chinza mugoni kugara kugotsi kuvabereke why not sit here paduze patinokuona apa ukoona munhu anokuda kurima anguda kurima zviri pachena kuti irima irorwi munhu asingadi chietsa Asikadi kuswedera pariri kutaurwa anoda kwekupedzisira kweupenyu muri kungoindirana muchainda kwekupedzisira kwelife your lives would be the last ngaya nikwepaduze nevhangeri panapa muchipota muchitsiurana nai vanhu vamwari shuwa mungabve pamusangano pano muchiti munodana nemusina umbonamata
kuna matira chamuri kuti kudanana. Ah, munachiri ndimi. Kuto zokera. Ndi mimchi mbutore nyaya dzeko zisina muna matomkati. Kutadza kusuma nyaya inyu kuna Jehova. Ndikande pane mwefesi ndipedze. Ande pana tunambo tsaka zvimakava zviduku zvinodla muchato. Hallo. Zvimakava zviduku zvinodla muchato. Zvinovhiringidza muchato. Indai pana Rio rwa Solomon 2:15. Tibatirei makava. Makava maduku. Anotadzira minda yemuzambiringa nokuti minda yedu yemuzambiringa yotunga maruva. Ndetupi tumakava tuduku. Turuku la minda ya muzambiringa. Teresa iwa nambuya. Mozo batira neva zukuru. Gabare kutanga. Chairo chairo. Roda ruma makaribara naro. Rino nzi courtship. Courtship is noreva. Pe kutangira nyaya. Kudanane kwe kutanga. Kwe mkoma ne musikana. Iko koko ndoku notangira marriage ya gafa. Iko koko. Izo ziuri panapa. Ingotora stoki ya upenyu wako kuti. Makadana na sei ikoko kunoreva kuti hakuna chinhu. Kwese kumekwese kwa makutaura kuti toda kansela toda zvawa parara kare. Notoona kuti munhu andiudanana naye takaparara kare hapana muchato apa. Kana muchiti kunyepa munazomira mozoona. Deuteronomy 22 verse 10 inoti usarima nenzombe nembongoro zvakasungwa pamwe chete. Chirabwe yachina umira musheka. Usarima nenzombe imombe zvakasungwa pamwe chete nedongi. Uchirima muchato kurima. Bati dzinosungwa mumuchato. Kwanzi musasunge dongi nemombe. Zvorevika izvozvo. Paura akambozvitaura kati this is an equal yoking. Sei pachinzi masunga dongi nemombe. Dongi rinokova nepachifuva. Halo, kuna kuna madonga andisana mbona dongu. Ariko, roo kuwa nipanchi fulap. Mombe inu kuwa nipanyu ndo panap. Saka, ndiriku funza kuti, zamasunga zakadaro, jogwe renyu la kamira sei. Kana mchisunga zakanaka, jogwe re mombe nire dongi zakasiana. Halo. Kana mada uzifana niza. Zunoreva uti ngombe. Mune makaisa panapa. Dongi makaisa panu. Motina. Pane ino zibra. Asika na maida msikanzu. Wakuti zese zidonze na nyundwa. Pane rimu enore megwa. Because dongari na kuchaira kudonza na nyundwa. Chira wejirungora wandeche kuti. Haikuona kupinda marriage ne muna asinga na mati. Mana mati wa unuita. Regai mapostora rora ne koko. Mawisiri kwa we koko. Be FM kwa we koko. Imima savada rora na ipachenyu. Azizo kunetsi. Aisho. Doto kuta uriraka. Mangwana ni ngauti nda kuta hari zemuna matu. Au ziziri. That's why mchona kuti. Wanamaye wa shingo firu wa. Zano imba ndetze waka kwa haka va. Kwete kwa haka tende ukira. Aiwe. Ndikati pasiya. Izvo zvizvikonza vanotikanganisa. But iwo uri kuda kutotora chidhakwa. Chakafana baba vako. Vari kunetsa mai. Wauda kunza vanhu vave vairi. Musha. Utoona kuti mai vane BP nenyaya yekudhakwa iyi. Wauda kunza imwe type futi. Noita makwikwi natezvara. Ndopa ndoshaya kuti haudzidzi wakaita sei chikoro chacho hachidzidziki sei. Uri kutoudza ende yauri kuunza i west type. Uya pamba kuti aite mabhawa mairi. Pamsha. Izvo mai vari kutambura achichema kudai baba vauya kuchechi. Oda kuti ozotambura kuti muwo futi nemukwasha wangu auye kuchechi. Sarudza munhu anotenda zvaunotenda hauzonyanyi kunetseka. Vanamaya vachabudika. Iwo unogona kutombuda. Ipo pano kana ndakupedza rusando. Ndichakuudza karambiro kaunoita muhedheni wakwe. Ndatokutaurira pana. Ende kwete wako. Vako. Because unevairi. Hamwane vatatu mahedheni. Kukombwa nemasikadhi nemasupa.
munhu wamwari nekakakombwa inandizi kuti sei usingamwini zvicho kuti noregere kumwa dei wangomwa zvako because wakakombwa kare haikona yekusunga dhongi nemombe nokuti haurimike munda chii chimwe chinouraya muchato daungoverenga ndipedze handi kutora nguva yakareba lack of love kushayikwa rudo kushaya rudo mukati medzimba rudo hakutangi kushayikwa munhu aroora kunoshayikwa ari musikana nemukomana alo ukangoona munhu chete inzwai vanangu ukangoona munhu anokufunga kuti kutaridza rudo kukubata bata haazivi kwaari rudo kubata munhu saka muchiona kuti kana usipo makaparadzana asingakubati anobata ari padhuze nokuti kwaari chonzi rudo kubata ibva wangoona kuti panapa ndine munhu ari rongo halo uzvichenjeriri izvozvizvo and then number three laziness usimbe kana pane chinhu chaipa manje usimbe tine vana vasikana nevakomana vanovata kuita sekunge zvazvitunha usimbe achiri kumutsikwa kuita basa pamba musikana mukuru aiti chinhu anenge chinhu zvakaoma zvinhu zvakapuresa iye zvino izvi tinoshayiwa even mavegetable pano pamusangano kushayiwa mavegetable murivo unokura wega usinganamatigwe toushayiwa nekuda kwousimbe munhu ane usimbe izvozvizvi mvura ikatinhira hoyo akuinda Harare nguva yekurima kana vanhu vakukohwa odzoka kuno ndozodya ndiudzei kuti taipirudzi yemukwasha yakadai munhu anoita sekunge maoko ake makenduru anoguduka ane tambo vanhu vasingagoni kushandisa maoko avo let me talk to someone pastor imi muri kuno kumusha ndakambopasta kumusha ndaiita operation yekuti kana nchifamba nchiita visitation handidi pamba pandisingatsiki matoto euku ndikangoshaya kutsika doto pamba pako tanetsana kushayiwa pamba panoitigwa matoto neuku munhu ari kumusha kuti asenge anogara borodhero pamba pasina kana huku inokukurudza munotomutswa neuku dzekumaraini we cannot have a marriage yakadaro hakuna zvinhu zvakadaro that's why muchigara muchiita kiu pang'anga nepaprofita kuda kufuma neukopokopo why usimbe kana usingadi kuseenza munhu anogara pamagrosa kungomuka kuinda pamagrosa unotamba marekodzi kana ziya ravapo onodya zvabikwa nechemberi hakuna zvinhu zvakadaro muchipota muchivatsiura mbuya kuti hari dliwi naane ndebvu asina zvaita we must wake up unoita musha wakaita sei wokuti mwana mukomana pamusha hapana inzwai hapana kana danga rembudzi asi ane foni unoenda pawhatsapp uri kutsvagei pawhatsapp uchiwhatsappurani nenhamo yaunayo kushayikwa mbudzi imi foni yewhatsapp inodhura $100 foni inoenda pawhatsapp ukazoita let's talk about yakachipa i35 mbudzi ma30 ukatenga izvinoizvi foni gore rinoiri gore rinoya unenge wane mbudzi nhatu asi one foni 1 yakatsemuka screen usimbe asi anda kuroora anee ndokukanda pakisheni uchimukanda pakisheni unei shuwakurongera mwana wangu kumukanda kuti inini kazvarire mwana kukandwa inini kuti akandwe pakicheni mwana wangu ndichiti unmukande iwewe muzhara yakadaro inzwa vanhu vamwari hei vari kuchaja maningi aiwa bereka wako uzvichajire regatichaje toziva kwatakabva naye wausipo iwe mimba payaine tsambuya makumbo achizvimba tichimuka usiku chinda nawo kukrinika wanga usipo haudi kungotora mahara regatichaje kana uri simbe ndeyako iwe unofira mugota people must learn to work very hard hallelujah vasikana vazhinji vakamirira marriage senge vakamirira kombi pamushikashika kumira kudai kuti uri uya uzotogwa nani you must be busy with your life uchiona kuti life iri kuindepi marriage ikuwane uchifamba
kwete wakamira. That's why mchizo abuswa. Because anu zaota unachako. Zese kushika kumgoti zese. Zese kumushoka wakarogwa. Pana kana chipeneti. Hembi waka waka putira mpepa peki. Kana beg. Ah. Moya mchimba pana hapa kuti. You know musha. Musha uno simbirwayo. Upo oru kusimbira. Hapana musha. We want people who work very hard. Hallelujah. Todona nusenza. Zimwe kushaya kwa muri kuita utawara chukwa ni usimbe cha iku. Usimbe cha iku. Muri kuita baba na mai. Muchifuki zana. Imumuri mzara. People must wake up. And do something about their lives. Tarise kwa muri kurima. Minda ya muri kurima. Mana michi zokura paka munda kasina kachiruburisa. Patipane minda ya nemiti. Hapana notema. Pamba pasina kana demo. Shami. Rekuti kana riripora choka tema kuda robuda chisotoka. Panu pane murume mkuru. Ari mudikoni mchechi. That must stop in the name of Jesus. Why? It's destroying marriages. Anonda karo wazo ona mota ziriku ya uya wano hao wari kufamba famba. Munungo kira umota ima mova angu indao. Kozi babu haripa namba. Mabike. Pabikwe. Paka shandwe. Mabike. Iko kuna zunonaka. Kuna zunonaka wakashanda. People must work. Mbuya. Musavumidze kuti. Kunyange anizake uya pamba pinyu. Anokore sadza asina chaita. People must work. This is why even pampiro unongo dzungudza madikona achifura every day. No dzungudza semuna kabatwa nemweshina. Dzungudza uchitifurai every day, every Sabbath. Haona kana chekupa. Why uchishaya chekupa nekuruzeva nekuruzeva? Kokuti unyango kano piu ukawana mazai mairi akatsotsonya ukachengetedza tsiana kudzikati fambe fambe unotengesa ukatenga one hukuhombe tsiana. Tarisa zvete mushai vamwe. Mipamba penyu mchiri kuinda kudondo. Amuna toilet blea. Mchiri kuinda kudondo. Ah. Kana wakasha anozorora unoshaitwa. Vanorora vachigara papi. Moto picha tende. Kuti mukwasha wanopo kuti gare. Inde munogadzisa nyedze usimbe. Pamba panifa hukonga kuti pane munhu. Hallelujah. Pamba pane majaya nemhandara. Ndapatadza kuti pane vanhu pano. Zvakaindepiko zvokudzurudza dzimba. Zvateona nemabwe achidigwa dota. Achipenya mabwe. Muchifamba muchisvika pamusha. Why? Vanhu vachiziva kuti tiri busy. Nezvatiri kuita. Kandipese. Usimbe wakaipa. Kana pane chinhu chinouraya munhu wekwedu. Chimwe chinokanganisa unfaithfulness. Kusatendeka. Ah, kana pane usatendeka. But iye zvine zvanyanya wena. Ah, zvanyanya. Avarume vakumasure. Madzimai ampei. Hambeni kuno kumusha. Kwatobva kutaundo. Maiwe. Madzimai arura. Ani, ezvinova kuti takuita back to sender. Ine yakunzi back to sender ka? Because varume ndo vakanga vachimboti wisa. Ezvo takuita back to sender. Yeah. Varume vangu vachitibatira ichezvo. Ezvo takuita back to sender. Anenge anati kuti vakomane 4 5. Tukumbatsira batsira. Endau zvibate. Azvina kutangira ipapo. Zvakatangira uko wachimusikana. Pachinyudze. Paitsiugwa asinganzwe. Ndiudzewo kuti wetype yako iwe. Takabva newe kumusha zvakanaka naka. Unonokoromurirana nemukomana ari pabhawapo. Ndoshamusika kuti wanyaya kwemusikana kanyaya kunaka stereke. Hakuna wasikana kuno. Pabhawapo. Ndwauri kuyana emanheru pano. Ah. Vaitai, isuna maita katopedza. Tosangana apa, pakukura. Unfaithfulness. Chimwe chiri kuuraya chimuchato. Ndachinyora pana apa kuti cellphone. Phone. Phone iri kuuraya muchato. Mameseji. Achikrosana. Ipo panapa tututenda mwari WhatsApp inotinetsei. Anenge achikrosana ma message. Iwo ma text message. Vanhu vachitekstirana ma message.
Ameno zvombo ita Satan. Nozo watu wanavedu soga. Zume zvombo nchiti trauma serious. Mozo watu mwende togo ma pikicha. Kutitogo ma pikicha. Musina kufeka. Kutorana ma pikicha. Mrumbo zone ya tuwa wanavedu even kuzikoro. Kwame dangerous. Kuzikoro. Ukoona mwene wako anze abuda so pachi video achitamba unumushai wewe. Iye anaitwa Rumuroro umo muni ye. Unoza chino itika. Ino roho kaka pachi nyuti. Otu ya pana pa utende kwa ubabatizko. Next year kwa uto chato. Aka ufiringa mchato uko. Wangu haka chengeta. Achizu chengeteza. Iyo chita madiroko. Oda uzo wena ya mchato. Kufiringi za wakazi tende kira. Aplas rora na ipa chenyu. Siyane ni wanu waka tendika. Ngotora na ikoko. Dino farira shakazari kwa 19 verse 9 ino tushino. Akati kwa ndiri nyora uti. Vakaropafazwa. Vakakokerwa. Kuchirairo. Chekuwana chegwana. Akati kwa ndiri, mashoko hawa, ndazo kwadi angatendwa. Noa, akaponeswa pamwechete nemuri yake. Joshua, anotikana imaramba, ini nemuri yangu, chashumira Jehova. Isaiah, anotaura 8 verse 18. Tarai ini nabana vangu, tiri zishamiso, we are a mystery, a miracle before Jehova. Dinofazwa ni umamurume, ainzi Philip, angari mdikoni. Mabasa wa apostola 21 verse 9 inoti, and the same man had four daughters, virgins, which did prophesy. Hey, murume mwechete ye, angaru mvangeri, ainzi Philip, aini wanasikana wake four, wakango wari mandara, uye wari wa profita. Uye kunuona umaristina mati, aini ndirukubadao wana wakadaru ini. Mwari ndipeo wana kwao. Ezo tumbo eta rukoko guwabereke. Mwari ndipeo wana kwao. Wana imbo garai. Mwari ndipeo wana kwao. Dodo wana sewa Filipi. Filipi angari mtikoni. Uko achipariza. Wana wake wakanga wari mandara. Waka chengeta. Uye wari wa profita kazi. Wetu kasuka umushama Filipi so. Nuhu amepwe kuna mata. Aleluya. Ndifunze kutumba makuma kamira say disaster. Chuo ya hapa beregeti na mati. Hapa moto ya cherene machea. Mogarira kunoku. Paita nyaya panu. Munga taza kupinda nema sambara. Nuhuda kubana. Mwari ndipeo wana kwao. Ndipeo wana kwao mwari. Ndino kumbira okuti. Nditaure osa Joshua. Inine muri yangu. Tishashumira Jehova. Kunyange shikane tasei. Handidi kutiba na wangu. Vara askwe. Duda utiba na wangu waponeswe. Just come closer. Yetina mate zino. Yetina mate. Mruta hai wa pasta. Zakwana. Duda kutiba na wangu wa wivanu. Kwawo. Nesitara Jesu. Vazukuru wangu pasta. Handidi kutimisha yawe parare. Duda kuna matira kuti. Wana wangu ni vazukuru. Vagare shakana kamukatime zimbata au. Just come closer. Tunamata pamwechete. Atina mate baba ugudenga tumtendana na mati pane vana vedu amira kuno kumberi. Atinga vasenchi vanava nokuti vatouya nechekare. They have come before your presence. Tuvana matira baba kuti vanzure ngone. Amwachiri kuchikoro. Pama grades epasi pasi. Satana ari kuachochora. Ngadzingwe nezita ra Jesu. Amwacho vakuteshari. Amwacho akapedza ma levels ekuti vaende kubasa. Open doors for them. Amwacho akatadza academics. Vanogona mabasa emaoko varupafadzei. Enlarge their territories. Vamwari kugadzirira kuenda pamuchato manje manje. Tokumbira muiseri zvowa. Satani ngasiyane nechirongwa chemwana. Vana vedu varege kusekwa. Marine. They must have misha inochanjwa ngirosi. Taramba baba. Kutore govana takatarisa. Kutore govana nembanje takatarisa. Tori govana ne satanism, takatarisa. Tori govana ne tototo, takatarisa. We deny it in the name of Jesus. We need our children to be wana wanefungwa kwato. Tunamata baba wa mwaka topinda mkati mazo. Wazikinurehi. Wasiane nazo. Tunamata wabiriki waripanapa. Wamuza achirikazi warakure raveka. Wamirirei changamire. Dima baba,
Drovai, mutsiure pamushapo. Pavene order. Vamwe, vane varume vasati vakuya kuchurch. Tinokumbira nekutenda kuti vakabvumidzwa kuuya. Chimudzosai murandarume. 2024, murume anga ari pano. Ave mudikoni pamwe chete nevamwe. Kana riri doro, ngari chimuramba. Iye atadza kurireka. Patino ngaamurambe, ari rutse pano rimwa. Because muri mwari anogona. Vamwe ari pano vadhara, vari pano apa zvino zvina kumira mushe. Kumusha hakuna chekudya, zvino zviri kunetsa. Vanorima hapana chinofamba. Vamwe vakabatigwa miti neomarai. Vakateketegwa pamaradzano dzenzira. Kanzi hakuna chinobuda nanhasi varingogwesha. We are praying in the name of Jesus. Sunungurai munhu wese. Vamwe vacho vanoti vakataurigwa chinhu. Chinoramba chakabata mumwoyo. Chodziringa kushanda. Vamwe vanoti vakaita chochocho. Hapana chinobuda. Vakabata icho. Hapana chinobata. Muzita raJesu. Chengetedzai michato yedu. Vamwe vari kugara vachirwadziwa nekuda kwemarriage. Kana mufaro zuva rimwe havana. Baba vari kumhanya manyisana namarwei. Tonamata ngazvipere nezita raJesu. Vagare pamusha wavo nemhuri yavo. Vamwe vavatana. Chengetedzai vatana vedu. Vari kurwara vari kunetseka. Vamwe vari kufara nemhuri dzavo. Wedzerai mufaro. Vana vamwe vari kuteerera. Wedzerai kuteerera. Vari kuchata ngavapemberere. Munyasha dzaishori Jesu Kristo. Nekuwadzana kwemweya mutsvene zvinobva pachigaro chitsvene chaMwari Baba. Zvizorere pamusoro petose kubva iye zvino dzamara nekusingaperi-peri. Amen. Tifana ne
Oh,
kutamira nduma oku ake a Jesu kutamira nduma kutamira nduma oku ake a Jesu chidigo kuno tapira ku famanzira ku tamira nduma Zira ya penya zuwa nezu waku Zamira muma oko ake Kutamira kuku Kutamira Kutamira muma oko ake a Jesu Kutamira kuku Kutamira muma oko ake a Jesu Chiriko chini nino chane kutizira Kutamira muma oko ake Ngeru nyararo tenzi wapejo Kutamira muma Kutamira muma oko ake a Jesu Kutamira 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 muma oko ake a Jesu Kiko chinyi ndino chane kutizira Kutamira muma oko Ngeru nyararo tenzi wapeto kutamira muma oko ake Kutamira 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 muma oko ake a Jesu Kutamira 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 muma oko ake a Jesu kutamira kutamira muma oko ake a Jesu